ubuya inqamu nokukwana pamatapeni aidonguzikora kasingaperi zisosi singaboni mukadzi wangu ane nhumbu kana ukandizvarisa chivhura kana kuti chinhu chisingaonekwi ndinoya ndikamonamira pamapeni ndo zvakanditaura Zimiko ndinzwa Zorai Gwaro Maimbofu Tekshua makata kwidira darere taura inzwe nyenye darere muchitaurisa zvakasimba ndingangoisa recording ngapedza nyaya taura izwi renyu vanombotaura recording mawitnesses zvakaitika pamukomana tikati takavakidzana saka ndakarima ndarima iye kwakuchizouya anga atenga bhaiki kwakuuya kuvhuna chibagi changu achiti tawane chiri kupinda nebhaiki kupinda muroti chaichaiko achisiya kuvhurira saka ndakatanga ndinatanga kutaura naye ndakangosvika masara ndikaisa rimusaidi akauya kabisa ndikapama ndikadzokora akaya kabisa ndikaendesa danda pakati ndikaisa zvemandala akaya kabisa H4 ndopandakazoti ndichindaendiregenge musatora ndopandakawana iya achitopfuura abisa futi saka anguti achiyambuka ndokwabaikirakirazii saka ndakasvika ndikatonaite kunozviti iwakati inovhara inonoyo chivhura ndopakatangira ndaitotaura nezvakanaka ini ndinovhara ionoyo chivhura mutima unoti chii chirokwana mota ikapoka naizibva madhadha ndinoti akachapindwi na iwoni kundaisa madhadha ionoyo chivhura kwakuvhuna chibage chauri kuvhuna ndechedhema chichangu ndechesii ndiri mudhumeni chibage chinoisiwa kuroti kuti vanhu vakuru vachiona mberi nechesiti iwoni kuvhuna yabhanditi chibage chinoita $18 $18 kune iwoni mari ini ndinohina haungazonyuchivhuna saka iwaremerwa nongopfuura ndokunga panguva chinguva chinzvimbo chidokodoko chakadai anangoremerwa kudai obva akuna fresh saka ungabva kuti aindikokuya kuzomukonani kumwe maregere kudziora chichisiyai mandipa mugana mandiradza pane mugana ndoda kutoisa fensi andaisa fensi ndokubora ndobva ndati handigoni kuradzana mugana nokuti vandikuzivi munhu wandoziva ndiwatisomuganiwa saka ndopakachimuka chipindero watiziva tisomuganiwa ini ndichisadza ndaiyarushurashira kuda kundirowa ndobva mukadzi wati abata onunga chidzina kuti handitembi mukadzi wacho ndobva abata saka ndopakazotataura mashoko asingaita chinhu kuti ndakarekodi ndakavapa rekoding yavo nokuti ikonyange yakapasatikapu ndinaye ava ndakavatumira iye andoziyanga ndakavatumira vanayo rekoding saka ndokungatikavati rekoding yacho ikilewe darechi pamwe zvingazadzikisa kuti ndotaura chokwadi tatitaurai nyaya yakaitika imimi physical akatonditi imimi ubuya imwe hamuna kukwana pamatapeni aidonguzikora kasingaperi zisosi isingaboni mukadzi wangu ane nhumbu kana ukandizvarisa chivhura kana kuti chinhu chisingaonekwi ndinoya ndikamonamira pamapeni ndo zvakanditaura kana ndichine pati ndinoipa mukadzi wacho ndiyobhirapa right shamwari ukunzwa zvinotaura namaya pane zvekuwedzera here kana kuti zvekudii panyaya yavakutaura kuti ndakavatuka nekuda kuti vangowandisira masanzu parodhi yangu rodhi yavari kutaura isi yavo pavaiganira vakatotuka wakavatuka ndakatuka ndonyaya ndakasungizirwa nemapurisa yavakandisungisa yange ukasungwa nani vakazokusungisa kwamambo kuno ndokoti kwawauya kusungwa nemapurisa ukabhadhariswa faini isusu kuno hatishupike newe totobvunzaiwo kutaura ndakavatuka kuno kutoku wakakonvictwa kudhara ukabhadhariswa faini nemapurisa isu kuno tinongokupa mutongo wokuti saizi yako how old are you unotukana namai avavo havasi mai vakwera eji yako une makore mangani ngati une makore mangani 31 years inini first born yangu ane 31 futi but angamirisana nevava amaya achituka saka ndokuvatuka nonyatsira zvavangaitaura so kuvatuka ikoko imombe makuna kuna
munhu mukuru kwauri, mai vako. Then vati wewe mukadzi wangu akazvitakura kana akabereka mvura akabereka chii zvingatozokuramurai zvese izvo. Audio yacho ngaiplayiwe. Ndoyatoda kuti tinzwe kuti pane mavara here anotaura kuti mukadzi wangu akabereka mvura akabereka chii. Apo tinoda vasungwa avo nevanenge vakasungisana. Ngaasumuke ipapo. Wakuritsa kana uri umbo wosumuka tinzwe audio chete yogara. Aiplay here zvinozwika. Saka hatizoda munhu anoti mazvinzwa here. Zvikunzwika. Takaona vanhu vanouya panapo vanoti mulambosi kuti nyaya inyatsobuda, saka redhiyo kakaya koiswa pachii kopakaplayiwa tese tichidii tichinzwa, kwete kuti paitewo mufuta anozoturikira dare kuti ndapanzwa akazodai. Iwe yako yacho inobudisa ino inozwika itatizo kana zvine zvezvinocheka. Mafoni mama anodzikika waya yangu yacho ndakarekoda ndakatoipa muno saka ikapo ndikuti ndakati avasazvakawatumira ndindopa ndatumira kuti andazi yangu avasandauya ndopa ndatumira kuti mwana wangu saka hauna here kwawakataura mashoko ari kutaurwa tisati tateerera munzeve dzedu. Chinhu chakangonaka kana tiri mudare, zuva redare kana rasvika ndozuva rekupedzerana kunhingirira kutaurana. Hamuna here kusvika pekuvati mukadzi wangu akazvitakura kana akazobereka mvura zvavari kutsanangura izvo hazvipo here? Kana wasvika pazvakataurwa unomisa foni yako iwe. Mavara vhauga wedhi riripo.
Apo tuka munhu neurema panyo pako pamhata pako ziso risingaone zviri kubuda maoko munhu mashoko iwayo chete imombe iwayo mashoko iwayo All right. Kutuka kunito hayi chobvapi. Mavhauga wedzi chaiwo sina kutombona. Zviripo zvokuti munhu kana uchituka haadzokorore. Manje yaitotaura continuously. Kutuka chaiko zvari kubvuma kuti kana kuri kutuka ndobvuma shuwa ndakatuka. Kutuka ikoko. Waitotuka uchichembere iwe kuratidza kuti zvati munhu mukuru kwauri. Uchishandisa mavhauga wedzi. Kutaura panhu pawakabuda napo chiyerwa kana kumba kwenyu kune vanhu vanokurevererai muchiita zvinhu zvakashata nokuti munenge muri kwaukama hwenyu kuti nokuti zvaitwa nehama yedu zvakanaka ndiani angade imamai makanga musikwera achituka murume wenyu mashoka ari kubuda pafona andimapwa inzwaika kutuka mavhauga wedzarapa kana imimi cheche hatingamboda kuti mutukwe nzatiwe hakuna zvinhu zvakadaro saka kudhakwa ikoko munofanira kuziva kuti handiti munozoona zvamakutanga muri kutanga kuda kutukana nevanhu zvekare mozoenda futi kumapurisa monobhadhariswa faini moenda kwamambo mobhadhariswa munhu toda kukuudzai munhu akadhakwa hadzokorore vara rimwe chete muri kwanzwa kudhakwa it's not an excuse yekuti munhu atuke munhu achinda kadhakwa wadhakwa kwawadhakirwa iwe handiti wouya mumba mako usvika zvako worara ana mavhungu ndipe masoro jena kumusha uko zvinochiitika izvi mukazvinzwawo zvakadai makamboinzwa rekodhiyo apa vapei vainzwe sabhuku ari kupi ndakamuti auye pano padare panapa ari kupi sabhuku ari kupi kana ukafarisa sei kana ukadini ndataura namambo vati pai nyaya hadzitangi kuenda kwamambo zvisina kutanga is stupid is stupid munataura zvakashata kudaro izvozvo ndakatonzwa audio imwe yekuti aitorambidza kuendere kunobhangara kwamambo munhu achituka mumusha maari sabhuku opedza svondo asina kuuyapo dai yakaenda kuna apologize kuna sabhuku paakaona kuti ndozvaaita angadai akasumuka uyu paakasungwa kuenda kumapurisa angadai akaenda kuna sabhuku kuti sabhuku ndokumbira mukumbirire ruregerero kuna amaya
Hakuda zvinhu zvakadaro. Ndio dzavanenge vachifusira nyaya dzakadai so masabhuku. Zoshanda. Azvishandi azviite nyaya irapapa aite. Atireverere zvinhu zvakadaro. Andichada kutsvaga iroyi kuti kana mukadzi akazodai akadai andichada kuitsvaga. Dai wana kuti ndakurowa neimwe mombe. Tidi zvinhu zvakadaro. Ipapo ndo pandikudai ipapo. Alikuwa ya mashoko haya. Alikuwa age ambayo you from respect. Aikona kutuka na watu ambao wimanga mangaye. Sisore nyinga kasedaya kwa tuka no vilema. Munzwise sei. Mavhauga wedzi ndo andaramba. How can you operate in that way? Mtemo ni unaita mali kana kutia unaita kana mungu Ubanzwa here shama. Wakatakwa zvishuwo. Zvinguzi uona mukadzi wangu situation naye. Pari mukadzi wangu ari mungu. Mukadzi wangu akazvitakura kazara chinga kuti mvura ndikuenda kwako. Munzwisei. Audio is there. Dzokorora kuti. Dzokorora pakupa nhwanga. Zvorena kumba kwako. Kuzvidzwa ndibani. So hatidi zvinhu zvakadaro. Right. Iwewe waenda kumapurisa wabhadhariswa fine. Action yako yawakaita ndeyekuita sei. Wadzoka waziva kuti zvishuwa ndiningirira ndabatwa nemhosva kumapurisa yekuti zvandakaita ndakatadza. Wakaitei iwewe zvinoratidza kuti wakaenda ri kwavari avo mumusoro. Akauya ri mai. Ndakatuma mukomo wangu ndikubasa kuti mina wangu svika vakashauta vakatiza. Akasangana navanhu zamadenga. Amadenga ndevava here. Aiwa, sikuru acha hanzvadzi yavo. Akaenda ariko adanontumberegero after kwachisamuni. Kwete chisamuni, usati after kwauya chisamuni. Usati usingagoni pamberi pangu kaiwa shamwari. Asvika kanzi hanzi baba. Akauya mukomo wavo mukadzi wacho kuti panaine murume wavava ndiakauya. Akati maona ndauya pano mama ndatishuwa ndiregererei. Teki wangopusa izvozvi. Saka ndati isai mombe hulo yapo. Ndauya kuzokumbira ruregero on his behalf. Nokuti shuwa izvezvi achatombozivi. Isai mombe hulo ipapo mho. Akakuvhunira ichibaga achivhura jira. Anga akatenga bhaiki rokubiwa. Izvezvi radoya kutokwazve. Apa abva kuti kumapurisa saka hatina chachaziva. Ndatokumbira wangu kuti andadzi yangu pakati kana iri nyaya yateki iwo nyarara. Because newakambodoko waruwa futi. Nyaya yakadenda kwamambo tinonotaura kwamambo hatingaita kuti pano nyaya yasamunhu akauya. Ndobva ndati kubva musi wa25 wandika. Nhasi musi wani. Ndakazoenda kwamambo musi wa13. Ndada kuonawo action yavo kuti kana mushuwa munhu anga akadhakwa aona kuti akanganza aizouyawo tichi shuwa ndokumbira ruregero. Munhu aona Samuel ndopakuchiti ndokumbira ruregero. Koposa apa izvo kwaana namavhiki mangani kubva musi wandika. Baba ro wakati ayo shamwari dzokera kana wavinga nyaya yatekipano. Havana kana mbomuturo wangu kuti shamwari kana wavinga nyaya yatekipano. Dzokera tomuona kwamama. Vari kusvika manje manje kana achifunga kuti anoda kuvari nyepera nokuti havapo vari munzira izvi zvinoda kusvika manje manje. Zvimwe zvese zvavainga kutaura sinyaya yacho tabeimuona kudhara mukomana ari stable ari ndudzi. Munoitira naikoko but unosvuruka manje nezvo.
Hakuna kwatinozotendera hunhu wakadai. Hautuke mbuya yakadai yautotaura kuti iwe muchembere iwe pakati pako. Wakomana tingataure zvinhu zvakadaro. Chinonzi chipini kuti vanhu chekute musaite hundunyani mukati umu kana udhuri kuve bullish mumusha muchitarisa chembere kugara. Hatikutenderei kuita zvinhu zvakadaro, hatigone kudaro. Iro bepa iro kukoti yedu yechivanhu iyo ndinototibatsiridza iro kuti ashuwa wakabatwa nemhosva kumapurisa totodizve totopa mutombo. Wapedzere kusema ndatopedza nyaya yedu. Mobva maisa hwai yedare ramama. Mobva manyorera tsamba ndoda Samuel kuzokoshona Sabhuku auye pamberi pangwa. Sabhuku anofanira kuziva kuti munhu mudiki stereki kwandiri anoshandira ini. Auye kudare Sabhuku. Unonzi Sabhuku wacho? Sinavashi. Maisiri. Mukoshone yauye pano, musevhe yauye pano. Ndizive kuti simba rinoda kushanda nderipi kuna Sabhuku. Sabhuku anogadzwa nesu tomubvisa ndisu. Zvinaje achine mushandi naye mavafunga. Ndisingaziviwo ipapo. Kwemi makazosiyawo Sabhuku sewa makafunga. Aiwa. Zvakaitika ndezvokuti takakupai Sabhuku nepini zvese. Tine nhoroondo iyoyo yekuti Sabhuku wepaya wakanga wakuitwa nemukadzi. Handi mukadzi ndianga akuita Sabhuku. Tikazviramba kuti mukadzi ari kuita Sabhuku sei. Ndisingazoziva zvangu zvakazoitika because patakapedzisira Zvinavashi akatengesa musha uye kuna Matinyarara. Saka mwana wake kana matengesa musha kwandiri, mwana wenyu Mazvivunga Junior anoita Sabhuku mumushamo. Ndisingazivi kuti vakazomudzosera here. Nyorai a clear note mob yekuinvita munhu iyeye pano. Kwanza uzvizive here zvaunofanira kuita kuna Sabhuku musati maenda mberi. Aiwa, sainai vari pamhosva havari kunze kwedariro havani nenyaya dzekusaina. Nyaya yokusainira zvatataura. Nyaya yokusainira apo kapo. Ndiri iri nyore ndati unobhadhara mombe 2 dzekutuka zvinyadzi kuna amai avo vako wakabereka. Then pane nyaya yekutaura iyo kuti kwanzi mukadzi wako akazobereka akazodini unenge uchiakiuza munhu uroyi. Ndizvo zvinotaura. Kusaina kana kusasaina hazviri. Isu tikatopa mutongo wedu ungatotamisira tayo. Kusaina kana kusasaina. Amai avo. Kusaina kana kusasaina. Amai avo.